Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Mpana cha watu wandu. Iwe, mukadzi yoyo kumareni kuduka yoyo. Upo wanati zoka ni murume. Ava amai vajaindi wa. Chimtukiri. Icho. Chikati zoka ni murume. Aga vayenda kuma ondiarwe. Iyo wanu wachembe za nwanti zane. Iwe, apa mwano yanga sata tombudika kundu chikosha. Vasi wa maiwa. Kwanzu waita seiku. Amen. Kundiano kwa yabira kala chindi sila makumi begi. Tom. Izi namba za shedzi. Ita zwa iguse chana iku. Itelese umanja ibudeses. Duma wani. Mfono yule. Kwa madire basi. Manja mtoro no mare. Mazono shama basi. Kwere ita shama. Iwa. Magana mtoro nechi kwere edishu. Je 30 cents ichi. Chanda chida ufono rama iwe. Ayo na mwine wewe. Iwa. Shaka mama kani. Kato kuti na mwine. Iso nosa tenti chidaka kuwono. Tuwa dono kwa yoti chi. Regara mishaka chingwe eso. Tucha sangana. Ndiya. Iyo. Akuna mafuta isa kwa. Inga dairi emergency ka. Mjimbo daro. Regani mbo yeza kufona. Kunufuna sei kwa mune chukwere tinayo. Saka rikandi misire kobe. Isa kobe. Ndo isa sei zhe kobe kia chua. Kana bongo. Mungata zongote star 5-5. Iwe. Andu zole nda atanga ushansa maimanjere. Menda kunamba za choko mwako da. Izo odo. Rikachua. Afuana. Hello. Hey, ndati ndia. Nindona kama misti ko. Hello. Andi su kunzwa ini. Sha, munhu wacho yaskudai yaskunzwiko. Haskunzwika. Ase voice rika. Rere munhu wekumondaro wenjeti. Vai vanja mabhero vai. Ndiro chete voice. Kune ada. Ndonzwa kama voice acho yevanhu. Mavoice vanhu webusiness yemabhero. Musadare. Mimi munhu webusiness. Yo chicha rodo. Yo chicha rodo kuti ndo munhu kutaura. Ndiye, ndomuziya mavoice yevanhu kudaro wenu. Ndomaziya. Vane vane amen zvakanaro kubota. Kana ndifunge dewa rinzwa voice racho rega gofona nditonzo miranga isako bank afone botola mira ndisi show movie baby roll it's a full movie talk show my drama must get